Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndati ngatidye nyaya ini zvekuzoti munhu ane vakadzi vairi vatatu tozotaura akapedza matare. Ah, ndezvako kwaziwai ndakupinda paya pekuti ndandine shumba shungu dzinenge dzakawanda hanzi ndapedza ndichizotaura ndapedza ndine mibvunzo yakawandisa Eh, baba ndimi muchange makamirira matare emhuri dzese idzi muri kuzviona. Mhinduro yepano mutupo ndiyani? Shava. Shava ana mhufu yemukono. Tipei mutupo yenyu tinzwe ikoko. Imhuri imwe chete. Imhofu. Ii asaka mhofu dzacho nhasi hazvichade ba. Ratova sango karino. Manje hatina huswa pano. Mhofu. Handi kuchechi kwenyu kune chiprofita? Chiriko. Saka zvakangofanana nepamauya. Mhofu mukati medzinza rekwenyu mune mhepo imwe inosimuka mukati memusha isingadi chakanaka mukati memhuri dzekwenyu. Mhepo inosimuka iyoyo ehe ikoko hakuna anorambidzwa kudaira nekuti ndichangobatanidza dare remumwe munhu ipapo remumwe hakuna anorambidzwa kudii? Mhofu mukati memusha wekwenyu. Mhepo iyoyo inoita kuti vana vasabate chakanaka mukati memadya ekwawo, masango avo matema. Chabatwa chese mukati memusha wemhuri dzekwenyu chinoparara hachina kwachinoenda. Ende vana vekwenyu ivavo vamuri kutaura kuti vana vekwenyu vamatungamirira padare marigona asi vana vekwenyu vari mukati merima. Zvandiri kuti vari mukati merima mukati memusha wenyu unofiwa zvisinganzwisisiki uyezve unorwariwa nevanhu zvisinganzwisisiki. Vana vasikana havagoni kumisa misha inoita chin'ai. Vana vacho vakomana vari kungotenderera badzi nedzimba uchabatika hapana chaitika hapana. Vamwe nevamwe vari kushanyirwa nezvinhu zvakasiyana siyana vakarara zvavasingazivi kuti zviri kubva papi zviri kubva papi asi zviri kubva kune vamwe vako vemukati memusha wekwako mhaka munana sorojena vari mukati memusha wekwako vari kushereketa ende vavana kutanga nhasi vakashereketa kare nhasi zvinhu zviya zvakupanduka mukati memhuri muri kupanzwa pandiri kureva nevamwe varume vanopota vachisangana nevanhukadzi Usiku varere wavasingazivi kuti vari kubva kupi. Vamwe vacho vamwe ndivo varwere vekuti vamwe vanovaviva vamwe vanorwara nemakumbo mumwe nemumwe ane chake. Vamwe ndivo vanofirwa nendumurwa dzavanobata mukati memaoko. Vamwe ndivo vekuti mimba dzinongobva kasinganzwisisiki kuti zviri kufamba sei. Vamwewo ndevamwe vekuti nhasi uno apinda pano kuti anoshanda nemaoko asi achipedza ipapo haana shereni yaanopiwa. Badzi kungotenderera badzi asi vachishandisa ziya rekwavo. Kupanzwa shava. Mumhuri mako maita dambudziko risingaiti. Rinoramba richiti uyo ane twake uyo ane twake. Kana iwo marinda ekumusha kwenyu haachawerengeki. Ndamatarisawo ndikatadza kumaverenga. Nguva dzisi dzandaa ndichitamba nemi ndichibvunza kudai. Ini ndaa ndiri nematara ndaa ndichipangirwa zvangu ndichiti regai ndichangodzoka ndovaudza. Muri kupanzwa? Mungararama mararamiro enyu echikereke chenyu chamunonamata, ini handiti munhu usanamata. Nekuti Mwari ndiye musika wezvese, ndiye akasika makwenzi, ndiye akasika vanhu. Nesu takazofa tikadzoka kuita mudzimu, takasikwa nemunhu mumwe chete. Kana iye wacho wamuri kunamata nhasi akambofawo, handizve? Saka hatisi kushandira chinhu chimwe chete here pano? Gamba nekuti wamunonamata wacho akambodiwawo zvake akazomuka. Chatakazosiyana neakambofa akamuka takazosiyana kuti ini ndine mutombwe pamwe iye ane mvura pamwe iye ano anorapa nemanje ake. Ndipo basi patinoti takadii asi tese tiri vafi. Imunonamata akafa ini ndinofambirwa vachifambira kune munhu akafa handizvo saka nyatsosununguka izvizeri mofu mukati memusha wekwenyu vakuru vekwenyu vakaromba munozviziva vakaromba chaizvo ee chero vachinamata zvavo Asi vanozivana pachavo. Ipapa chenyi apa mune kupumhana kwamuri kuita pachenyi ipapa. Hapadandingana, hapadandingana, hapadandingana. Ndiri kukunyepera imi. Ndiri kukunyepera here kuti muri kupumhana pachenyi ipapa nemauriro enyu amangoita makati. Muri kupumhana uroyi mega mega ipapa. Dairaika imi. Mukatadza kudaira ndisati ndapumha uroyi wacho kana ndisati ndaona kuti munhu ari kuroya ndiyani moti kudii. Dairaiko. Mutadza kudaira manditsamwira. Mundikumbukira. Imi munotarisa miti mukuru kuti miti mukuru pamwe ine zvainotiita ko miti midiki. Munditaura kuti pakati penyu apa mufambe mudzin'anga imi. Matanga kufamba kwandiri nhasi. Tangai kubvunza iye ane ruoko rwakanhingirikina runenge rwakaputirwa. Tamufambe here mun'anga imi? Kumasvikiro? Kumapostori? Ndokwega kwamunoenda? Yenyu yamunamata iyo? Mukanoitei? Kuti zvidii? Kuti chinzi matambudziko asanyanya kuti netsa semusha makaromba. Hamufe makapona mukatadza kubvisa muti mukuru uri mukati memusha. Muri kuzvinzwa here? Mumusha menyu mune munhu mukuru mumwe chete akakura kupfuura mese muri pana. Anoziva zvinhu zvake zvaakanobata kare kare asi zvanatsandudzazve. Asi zvanasi. Zvinhu zvaane makore muchirarama nazvo mukati memusha muri kuzvinzwa here imi? Ndimi matumiwa kaimi kana kuti ndimi makokorodza mhuri asi muri wechechi yokwaMarange. Ndinoshamisika kuti ngei vanhu vanonamata musika vanhu vanoodzoka vachinobata mishonga inopandukira mhuri mukati memusha nekuda kupfuma. Ndiana ane mabhuzimusi akakura kupfuura imi? Ndati munhu mukuru akapfuura kupfuura imi ane mabhuzimusi ndiani? Ndeuti iwe Shumba. Munhu ane ane mari kupfuura mese kana kuti ane mabhizinesi akapfuura imi mese kuri kutambura. Akakura nemakore. Ane makore ane akawatowanda kupfuura mese mese muri pwere. Chero iwe anongodaidzira kuti baba wani mazuva ese. Hauna kuti murume wavo havasi kumuziva. Ihanzvadzi yangu mukoma Kuti baba ane vana vake vakasumukira sumukira. Ndiri kuti munhu unomudeedza kuti baba wani. Ndozvinzwa izvi zvandiri kutaura. Matadza nei kuuya nawo kuno? Munhu iyeyo akaromba masinzwa. Mukaita zvekutamba munoramba muchipera nekuwanda kwenyu ikoko. Kupera zvekushoma chema. Madii kuvadaidza pane? Ndanyatsomunongedza kuti iwowo wakaromba zvinhu zvako uri kungodii kuti ah vana vangu ndakuda kunyatsonamata chaizvo chaizvo zviri pachena. Ndamunyadzisa panapa mese makazara panapa. Ezvi ndori nevamwe vanhu vauya rumwe rumwe panapa. Ndatovaudza kuti ndamutora nhingi ndamutora nhingi. Ndiro basa rangu randinoita ini pano. Haikonai kuvhurisa maziso makandiringisa kani. Dairai zvandiri kutaura kuti ngovhurisa maziso. Vana vari kupera mumusha makatarisa. Nge musha menyu muchifa vana vachichema. Tumakuva tiri mumusha menyu twakazara twa vana vacheche vakuru muchisara indava. Chii chiri kudya vana vacheche mumusha menyu? Imi mbangani dzemadzimai enyu dzakasvotoka imi? Ngeiko? Chinyi? Makangonyarara badzi ipapa makagara pa zvandiri kutaura panapa. Munoparara kaini wazukuru kutopera mese kutofa. Muchipukutiwa nemunhu mumwe chete. Makambomuudza kuti munoda kufamba here? Ngenyi matadza kusimudza munhu muchikuendera naye pano? Haasimudziki. Haasimudziki ngei? Anoramba. Idombo rinorema. Akaramba ndakaenda kwaari ini. Ndini ndatanga mubata pano nhasi. Ndini munhu uya ndatanga mubata iwe. Ndikati pamwe ndini kandizvishore kuti ndini ndatanga kumutaura kuti yo une zvinhu zvawakaita. Saka imimi kubva kwese makore ese aya muchimubata nehuroyi hwake hwaanoita iwo mumusha vese. Ada kupedza vana vanhu. Makore kwese uku takabata asi tatina nababa vamwe vakuru vakurira baba. Saka kuvasuma nekuvaudza vaitoramba kutoti tuye uku matare akaita siyana vaiti ah handikwanisi kuenda ikoko dai maenda uko. Kuchechi maprofita chitendera kwayo vaingobatwa asi tovabatwa kuti ngatichiendai zve uku kunenge kwamuri kunzi mukudiwa uku haiko kwandindi ikoko. Eka hapana munhu paanobvuma kwaanoziva kuti ndio kwaabatiwa. Anenge aine uchenjeri kana wekuziva kuti munhu iyeye andiona ari kure, anotoziva kuti ha ha, ndokusvika tambwa dzimwe dzandisati ndamboona ikoko. Kuti akatombovadaro, ndikati vhudzi isusu ngatifambei, zvikanzi isusu hatikwanisi kufamba, baba edu akafa vachinamata postori kwama. Oh. Saka nyaya iripo ndeyekuti baba vangu vakati dzinza redu rakaoma, anongobuda chechi ino iyi anochiona fanike zvakaita sewe uri kuinda kumasowe uchachiona. Ini nyaya dzakadai handidi kudzinzwa. Uchachiona. E, ndo zvavakatodaro. Nekuti waenda kunopfugama nemabvaya kunamata kuna vanza madzibaba Manuel. Umabvazuva. Ndopaunonzi uchachiona kuti waita sei. Hanzi dzinza redu rakakura kwatakabva uku, isu tisu tinokuziva isusu vakuru, iwe wada kungwarisa, ndo zvavakatondiita. Iwewe? E, hanzi wakangwarisa iwe. Saka zvinhu zvese ngazvingoitikira murima izvi? Ah, hanzi hakuna zviri hanzi ukangonamata chechi chete zvese izvi hazvioneki, kusanamata kwamuri kuita ndokukonzera matambudziko iwayo. Saka muri kufirwa hamusi kunamata chaizvo? Mimba dzevakadzi dziri kusvotoka, hamusi Hamusi kunamata. kunamata. Inini zvangu ava vasikana vari kutaura, asi kana takagara takadai sei, avo vari tunzi vana tete ava, vatete vemhuri yese. Uyu uyu anga achitaurawo ndiye sisi mukuru mumba medu, uyo ndisisi number 2, ini ndine last born, tiri vatatu. Vane nyaya dzavaiudzwawo zvavo, asi ndinofunga achiti mukoma wangu ini anova madzibaba madzibaba vevana ava, vanogona kunge vaindiudza zvimwe zvinhu zvinenge zvakatowanda kukunda vasikana. Tipei tinzwe. Nyaya vari Sai kutaura- mudariro riwaridzei. Nyaya vari kutaura haisi yekunyepa. Inini chinhu chaigara chindishamisa ndechekuti ndakavabvunza inini mukoma, ndikati, "Mukoma, imimi saka munoreva kuti dzinza redu imimi rakatangira pana baba vedu indisi chete nemukoma wavo vari two? Baba vedu isu vanga vakabereka vakomana four, inini wechifive. Kumadzikoma uku mukoma iyeye anga asingarooriwo, aingoti ongowana mukadzi, ongoita mwana, otoramba, haana mukomana wanga ainaye. Saka ini ndaigara ndichivabvunza ndichiti, 'Nhai nhai mukoma, dzinza redu iri munoreva here mimi kuti zvamuri mimi first born, baba vedu isu vakadonha kudenga here?" Ndakavabvunza mubvunzo iwoyo, vakatanga vachitsika-tsika vachiti, asi ndaichiri kudiki nichienda kuchikoro. Vakazosvika pakunditi, "Ah, baba vakatiza kune rimwe dzinza nekuda kweubatwa batwa." Ndo matsananguriro avakandiita ini. Asi kubuda kwakaita baba kune rimwe dzinza nekuda kweubatwa batwa, vakabuda neurwere izvo zvekutumirana mishonga, chichi chichi, ndokuzopinda kwavakaita chechi, ndopavakaita se pavakararama kuzoti vazvare dzinza ramakuzoona. Hapana vanhu panapa, pane vanhu vakawanda. Vanhu dzinza rangu ini ndo parikatangira ipapo pana baba vangu ini, zvekuti ndiri kunzwa rumwe runyerekupe ruri kunzi pane vamwe vandanda kutonzwa kutoti baba vakomana vangu vatoti vakutovaziva kutoti ai hama yedu, hama yedu, zvototi nyaya isati tatotaura hedu navo, but ndoda kutonyatsokuziva kuti vaivazira kupi vasingatiudzi. Saka nyaya yekubatwa batwa kwezvinhu for sure iriko, ende iye mukoma wangu mukuru wacho iyeye ndiye wandikakura naye, nekuti ndakakura ndiri nherera, ndiye akandirera akandiita sei, asi anga akabata futi. Kubata kwake ndakatozokuona inini ndayaruka, ndiwo mukuru uyo anga akabata. Asi pane nyaya dziri kunetsa izvezvi mumhuri, zvekuti sezvo tina chiremba nhasi anogona kutibatsirawo nyaya dzakaita seidzodzo idzi, nekuti zveshuwa nyaya yatsanangurwa yese apa haisi nyaya yekuvanda kana kuti udii, nyaya iri pachena yekuti mhuri mune zvirema, mune mapenzi, munofiwa. Kufiwa kwacho vanonyanya kufa varume, vakadzi kana vachitofa vanofa, asi maonero andikaita inini, zviri normal mafiro anoita vakadzi, asi mafiro anoita varume, nekuti inini kubva ndakaverenga kubva pandanda kuziva ini 2009. Ndikaverenga vanhu vese vakafa vanenge vaifa gore negore, but mafiro avaiita, vaifa kutanga muna August, September, October, pa3 months idzodzi ndopaitoti murume atorwara otofa, kana kuti anotogona kunge achirwara kubva kumashure uko omirira pachi Pana Nyamavhuvha. Pa3 months idzodzi. Munhu atofa. Pane vaimborarama. Izvezvi kutozomhanya kwataita kuti tidai so, inini ndasingagari kuno, ndaigara kuSouth Africa. Ndibva ndangouya, vakomana vabva vandibata, vakati hapana kwauri kuenda kuti usina kuita sei. Pedza nyaya. Munhu anga achinzi ari pajana ndeuyu. Upi? Uyu. Pane wandamboona panapa, tione, tione. Isa zindirawo. Ndiye. Uyu ndiye anga achinzi ari pajana. Pane ini panapa ndandaona vaviri. Ndiani mumwe waendevi? Kana muchiti vaviri, Uyu ari papo. kana vachiti vaviri, Ndandaona vaviri. ndinowirirana navo. Ndandaona vaviri. Nekuti uyu mukomana uyu, ini ndiri kuSouth Africa, ndakanzwa kuti akufambawo uyu. Ini ndo pandikaona kuti mhuri yakufamba famba ichienda kwayo yega, vachienda enda, vanhu vachanopuhwa zvimwe zvinhu zvekuti zvinogona kutinetsa. Saka Zvinozoshamisa musha. Ndakabatanidza mhuri. Kwaanofamba, kwaifamba uyu, akataura kuti ndakaudzwa kunzi kuri kufanirwa kufa vanhu two. Izvo kazvataurwa kaizvo. Vanhurume, but vanhurume ivava vanofanirwa kuva below 32 years. Ndochi ndo mataurire aita. Ndosaka ndiri kukuudza kuti aa, inini padare pangu ndandaona vaviri, ndowandandaona ava pamwedzi mumwe chete kana kuti vakateedzana vaviri. Saka ndo nyaya iripo, asi nyaya yanga iripo hombe yanga ichitishatirisa isusu sevanhu ndeyekuti vanhu vakuru, mukuru anenge aine zvaanenge akabata, anotoita kuita sepfuma yenhaka yezvikwambo zvekugamuchidza asara mudiki tichisara nazvo. Isusu takafugwa nejira rechechi, kunzi hatinoenda kuchechi, asiwo nehoseri vachidi Vachitambidzana. Vachibuda vachinogadzirisa zvinhu zviya. Oho. Vachinogadzirisa zvinhu zviya. Saka vakomana ava vamwe vacho vane hasha ipapa, dzekuti hasha dzavo ndakavati unoona ita hasha wakati munhu nembama kwapo, akabva ati zi nyaya haisolvwi masolvere iwayo. Kana kuine kwakatorwa zvakaipa, handei kune vanotibatsira. Munhu iyeye akatora zvakaipa ihama yedu, toda kuti arambe achirarama, asi zvakaipa zviri pari zviite sei? Zvibviswe. Haune mwoyo wetsitsi, haune tsitsi mwanangu. Nekuti munhu uyu kwaakabvira, mwanangu, handinasizve zvinhu zvamafambira pano zvine makore izvo, makore, makore. Mukoma wangu mukuru ndewa Asi zvanhasi 1922. Zvamafambira nhasi, zvamakuzomukira nhasi izvi, Dangwe reumba. Maakuzosimudzwawo musoro nekuti maakufungawo makura, asi zvinhu mairarama muinazvo murima makangodai. Dangwe reumba medu iri ndera 1922, 1922, akashaika 2009. 2008. 2008. Tichinzwawo imomu mulaini yekurarama, pane vamwe vainotora futi zvimwe. Uyu mwana wamuri kutoti kuti akapiwa makuru, ini ndati vaviri, asi iye vatorwara ipapa, atoriwo murwere pachake, atoriwo murwere pachake ipapa. Musoro izvo zvinotondirwadza. Dai Pachake. Unoti hongu chana. Chokwadi. Atoriwo murwere pachake ipapa, zvekuti handizivi hangu kuti mabva nekupi kana kuti mabatsirikana sei, asi hazvina hazvo kuita zvakanaka. Zvakangooma kuti nekuwanda kwenyu kudai muzorasikirwa nemumwe munhu kana nevaviri panguva idzimwe chete. Uyezve ndiri kukumbirisa kuti musasimuke pano musina kugadzirirwa kufamba kudzokera kwerwendo rwakanaka. Ichokwadi. Timudzokere zvakanaka. Ichokwadi. Munosvika zvakanaka kudzimba dzenyu. Ichokwadi. Musakanganwe ipapo. Ichokwadi. Musaite sei? Nda nekuti munozoti, "Ah, tanga taenda kwasekuru Shumba, asi kwatazoenda kuya tazosvika tisina kukwana." Moita sekunge mama mati. Tambofambirei? Munoona kana matare achitaurwa chero kuchechi kudai. Zvino izvozvo zvatinenge tichifumura kudai so, tichitaura nemiromo kudai. Ndini ndinofana kuumba kana kuchengetedza upenyu hwenyu naiye musikavanhu. Ndikasakuonerai nzira dzenyu mafambiro amunoita, munhu wenyu wamasiya ari pakati pekuita basa rake, kune akatozvirota pakati penyu. Mashoko andiri kutaura, munhu iyeye ngaanditsanangurire hope dzaakaita sei musati masimuka kubva kumukova yenyu yamabva muchiti mune rwendo rwekuuya kuzondiona. Ndamirira muriwo. Jana varota. Musoro changamire. Musoro changamire. Ini ndakarota ndichibva kugadheni. Saka tasvika pagomo padhuze nepamba pavo pane dendemaro panomboitwa zvedendemaro nevana. Ndakasvika pakamira vakomana vapfupi pfupi kadiki diki. Saka vakomana vakasiya bhudhi vavo vaudza kuti mukaona Sekai asvika panapa mumurove neshamhu yemunzwa yapuwa shamhu yemunzwa kuti andirove. Saka ini ndakazvinzwa. Ndobva ndangosvika ndobva ndamubvutira shamhu mukomana iye ndobva ndatanga kumurova. Ipapo tati nenyaya yekuti tinoda kuvaka makuva ndoyanga yanga ichirongwa kumba kuti makuva arikuda kudii kuvakwa. Ndobva ndarova mukomana ndakavarova vakomana vaye zvekumurova zvezve. Ndobva ndafamba ndobva ndadarika ndobva ndasvika kumba kwabhudhi vakuru ndobva ndasvika ndobva ndawana bhudhi vaye vaye baba vevana vaye vaye bhudhi vacho variko kumba uko. Vachitotaura nyaya asi nyaya yavaitaura vaitaura nabhudhi vakafa vacho vachironga nyaya yekuvakwa kwemakuva nabhudhi vaye vakafa vaya vaya vataura taura nyaya yavo ini handina kudaira asi zvavaitaura ndaizvinzwa ndobva vati ah ndakudzokera bamkuru ndopandakafunga ndikati vakangosvika uku vakasvika kumba uku vachaudzwa nevana vaya kuti vatete vatidi vatirova vakandidzokera ndinofa saka ndakabva ndapinda muroad ndatanga kufamba Ndichifamba ndichifamba ndakabva ndati ndichingoti fambe fambe ndakabva ndasvika ndobva ndati panapa ndopandairota chipoko chabhuti chichitenderera panapa nokuti ndakaita mazuva ndichivarota bhuti vacho vakuru vakafa 2009 vachimuka chipoko bva ndatoti ah, ndopachaitenderera panapa saka pandikamira bva ndatera bva ndatonzwa bhuti vaya vaya vari kuita futi nyaya nevaya vakadii futi vakafa vaya vaya vakutoudza uyo akafa kuti seka yaro asi yaro achi mwana wangu ndopandikatanga kumhanya saka ndandine dhuku rekuchechi randakaenda ndakasunga Randakaisa muruoko ndoraindipa simba rekudi rekumhanya ndobva ndakatika zvinotondinetsa. Mumwe ane hope. Ini ndakarota zviyo zvakaungana zviyo izvi zvakawanda kuti ndione kuti uku ndakapfeka here kana kuti handina handina kuzviona zviyo izvozvo ndakaita kunge zvauya mukati mangu inini ndobva zvatisvitsa musoro panapa ndobva ndatongopetuka zvakadaro. Zvazvinoita varume kana muchifamba kudai inhau dzekuti muri vanhu vanonamata munotaurira midzimu yenyu naiyi musikavanhu titungamiriri kwatiri kudii tiri mhere tine mukaka pamunhu hatizivi kwatiri kuinda toda kudzodzoswa mukati memusha zvakanaka shoko rangu hombe ndati musakanganwa kubva masakurirwa nzira yekudzokera mese makakwana kumba Hazvina kumira zvakanaka nekuti ndiri kuringidza munhu ari kuita nyaya dzake isiri pano tichiita dzedu. Pane here akambozviudzwawo kwaanofamba kuti mukada kusimudza musoro mukafamba munhu iye anosara achiita zvake? Inini vakasangana nazvo. Zuro chaiye. Ndakasangana nazvo. Yani. Vakambosangana nazvo ndivana? Inini. Asi kuzviziva zvandiri kutaura izvi ngavapindure. Isu takaita zvekuudzwa kuchechi. Kuti kuti pamunoti mimi mapuwa munamato wekushandisa e, muchibva panapa muchinosvika kumba munamato inenge yatopera basa kare kare vatopedza nayo kare kare. Isusu inini ndakasangana nazvo kwete kamwe chete kakawanda kubva kuchechi ndobva patikatooneka ipapapa chitoti ngatimbofambe timbudze chii chikuitika nokuti chakatanga kumira ndiri isusu mufamily medu isusu tikatotanga vasati vatifonera nababa kuti ndonyi program iripo tatatomira kare takutofambawo asi mufamba kwese vataibva tichinamata kusvika izvezvi zvitamira tisati tasvika pano tisati tatosvika pamuprofita watiri kuenda kana kuti panzvimbo yatiri kuenda urikunzwa kuti a ah, baba inamai kana kuti namai wenyu vati nanhingi vatosvika pano izvezvi izvi nyaya mayana yakadai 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 sematira muri kuita Saka takutongokubatsirai zvakati asi nyaya yekuti ndo zvatiri kutotaura panapa izvezvi izvi vari kutozvi vari kutokuonai ende vari kutozvinzwa ende vari kutoti machenjera mangwarisa vanhu imimi. Saka kubva ipapo kuti sekutaura kwamaita kuti machibva ipapo unobva kuti pakunisa kuti itai so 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 kuti ufambe zvakanaka nekuti papa kubva pangangogona kungorohwa kana one. Mashoko angu andataura manzwa. Ah, inini hangu ndakambomirirawo ah, vaitaura nyaya dzavo. Inini dziri nyaya dzekuti dzekurota ah, ndoona kuudzai kusvika gore rinouya asi Kana dziri dzegore rinouya ngadzinyarare. Asi ndogona kukuudzai imwe nyaya hwani yakandityisa ndeyekudai so ndine mukoma wangu wandasara naye mukuru iyo zvino izvi asara aripo kumba wandachireva uya kuti ndakamuti ngatifambe akarara mukoma uyu e, ndakamurota ini marotero andakaita ndeyekudai so e, mumunda memukoma wangu inini uri dhuze nekumarwizi kudai kurukoko saka e, munda wacho wekupedzisira iwoyo waiva netsime raivamo raicherwa mvura ndingangoti nebhuku rese ndomavaichera mvura imomo yanga isingako saka mukoma vaiva vakachizo hameno kuti ndiani kana kuti pakati pevana vavo akadzvara musoro wenzimbe ipapo bva vatoona kuti ah, muri kutoita nzimbe vachibva vatozvifarira kusvikira munda wacho wese variita gadheni renzimbe so ndokwatakakura tichinotambira ikoko tichiswera tichibhozi kune tsoko tichirinda tsoko tichiita sei tichiita sei e, so pakanyanya kumbofa vanhu pamashure apa pane nyaya yakambobuda ichinzi iyo e, munhu ari kukonzeresa kufa kwevanhu mufudzi wemombe wakatora kumozambique wavasina kubhadhara mari saka munhu iyeye akazofa saka ndiye anga akunzi munhu iyeye uyo e, ndiye ari kuuraya vanhu ndiye ari kuuraya vanhu ini ndakazoti ndakarara imba ndarota hope e, ndakarota ndichitobva kumba ndichida kunovhura pagadheni ndichida kunopinda nepamusiwo pegadheni kudai so ndakabva ndaona paiva nechitsiga chemutowa chaivapo e, miti yemutowa iya chachakatemwa kumusoro but chaiva chakapiswa chichitova netsito e, pandikanopinda kudai o bva ndatochicheuka bva ndati ah, chitsiga chiri apa bva ndanodarika bva ndapinda mukati ndakuda kuti ndinosvika pakatanga kudyarwa nzimbe paya paya paiva netsime paya paya e, ndakaona papakavakwa chitara zvitara zviya zviya zvekunogarirwa mhuka mhuka dzinotyisa dziya dziya kuti munhu anenge ari pamusoro saka pamusoro pechitara paya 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 paine munhu anga aripo but munhu anga aripo manje chakandinetsa ndechekuti munhu ini ndinopinda kucheche marava kazhinji kana chirota kupedza munhu unorota vanhu vane nguo vakapfeka hembe chena but ini ndakarota munhu anga akapfeka ngundu akapfeka akamira pamusoro pechitara chachi asi chakapfirirwa nemashanga mashanga echibanga aya achibva anditi ini bva ndatodarika kudai so bva ndaenda saka ndasvika kutsime kuya kuya zvandaida manje ndakazoshaya kuti handandichidei kweni kutsime bva ndatoti arega ndibude mugadheni munorega ndidzokere ndakunodzokera ndopa ndikasvika ndakuda kusvika pachitara chiya chapa paiva nemunhu anga akapfeka ngundu ari pamusoro apo pandaona kumhiri kwerodhu pakwakagara mukoma wangu iyeye muridzi wegadheni wacho aramba kuuya nemukadzi wake nechekumhiri kusaidi kwakwakagara mukadzi wemukoma wangu mushakabva vanosiidzana mukoma akashaika kubva kwasara mukadzi kwakwakagara vese vakafunya zvizero kudai so e, munhu aiva pamusoro pechitara achibva anditi iwe mira ipapo ndichibva ndati hai uri kudeko iyo zvikanzi hanzi aiwa mira ipapo ndibva ndamira paya paya e, zvikanzi pane zvandoda kuratidza ndati ah alright zvakanaka ndibva ndamira paya paya akabva akomanda mukoma wangu uya uya kuti iwe enda utora zvinhu zvako iwe mukoma uya akabva vaenda kunotora hari 3 eh, hari nhatu but chinhu chakandishamisa ndechekuti pahari nhatu dziya dziya pane imwe hari yataitobikira mutakura tiri mugadheni muno tichigarira tsoko ndakatoionawo iripo hari iyoyo nekamwe kahari kakakangoita kadiki diki kakakangoita kadiki diki kudai so nekamwe tumwe tunenge tunobikirwa muriwo tuya tuya kasina kakangoumbwawo kasina huro achibva auya nehari dziya dziya dziri nhatu Zvikanzi handisi kuda kutsanangurira mamiriro akaita hari dzako. Tsanangurira munin'ina wako kuti hari dzako dzakamira sei. E, paakanotora kahari kamwe kadiki kakadai so kakari pakatanga kudzvarwa nzimbe pakatanga kudzimikwa musoro wenzimbe ndopakai kari padhuze netsime vachibva waya nadzo dzese dziri nhatu zvikanzi so kakadai o kaikai kaiva nezvinhu zvakaita kunge masamba zvaiva mukati zvese zvaiva zvakatsvira tsvira masaidhi zvakaita kunge masamba zvichibva zvanzi iyi hari iyi e, ndaishandisa kuti indirindire mugadheni mangu muno Saka vachibva vada kumbomira mira vaida kukakama kakama zvikanzi iwe iwe kasira kuita sei kutsanangura hari dzako vachibva vanhonga zihombe riya rataibikira mutakura riya riya zvikanzi iyi hari iyi ndaishandisa kuti mwana wese wemuraini rino iyi auya ane mubereki auya achichera mvura mugadheni muno aine mwana umba kwake akangonomwa mvura iyoyi pfungwa dzake ndiye ndatodzitora vanhu vangu vogona kuchikoro so uyu ini ndopandikabva ndati ah, saka ndizvo chete zvikanzi hanzi saka ndakazosiya vakukakavadzana nekamwe kahari kanenge kubikira muriwo kaike pandati ah, vanhu vava kuramba vachitaura nyaya dzine musoro here dzikandisiyane navo so uyu aiva pamusoro pepe akatozoramba achiti iwe dzoka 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 kuno ndikuudze imwe nyaya akuudze imwe nyaya ibva ndatoramwa bva ndakutoti haiwawo bva ndakunobuda ndanobuda pagedhi manje pamuti wemutowa uya muti wemutowa uya wakazochinja kuita munhu bva wakutofamba asi chaingova chitsiga chakatotsva bva chatofamba famba kudai o chibva chati e, wazvinzwa here zvataura hama yako bva ndati e zvikanzi musazofamba muchitaura kuti ndiri kukupedzai mudzinza renyu bva ndatopepuka Ah, zvakaoma saka muchapera mutendera kupera mukutendera kupera munhu akaita nyaya yake ngaaremerwe nenyaya dzani dzake Hamungatakuri matsiga amusina kutsvaka ndima. Munhu akaita basa rake iri ndiye ngaasangane nani nekuti imi hamuna mhosva pazviri. Munhu paakaenda mamusipo. Hamheno anogona kuwiriranawo neni mukufamba kwenyu kuti munhu uyu haana kutora zvinhu izvi mukati medzimbahwe rino akaenda nedivi remabvazuva. Haana kutora mudzimba ripi? Akaenda nedivi renyi? Haana kuenda kumadokero, haana kuenda kumaodzanyemba kana kuchamhembe, akaenda nemabvazuva. Kana ndichitaura kuti kumabvazuva ndiye ndichireva kuti divi rekuMozambique ndokwakanotora zvinhu. Zvaakuzokutambudzai zuva ripi? Nevatorwa nevatorwa akapera kuuraya achishandisa munhu watiri kutaura naye nhasi ka ende handingati kana zvinokuro zvake zveupfu manje evanhu haambozvinzwa zvinokuro zvake chaizvo zvere zveupfu kana zvekuti akarima munda kudai zvine ropa revanhu Hazvina chaanobata chese chisina ropa remunhu. Akamboita zvekugaisa upfu ndiani? Ndini. Hmm? Ndini. Kaitwei? Zvikaendepi? Zvaendepi? Ah, ndakatobvako takonana ne. Wa zvakaendepi mwanangu ukasvikepi nazvo? Hazvina chazvikamboita. Ungada kukurira mukuru sei nhai muzukuru? Maida kumukurira sei? Ah, zvonetsa. Munhu wandiri kutaura naye panapa akachero kana achitaura anenge achibvundisa miromo yake. Ruoko rwake ruchibvunda futi rumwe ruoko. Ruchibvunda futi uye zvaari rimwe gumbo raanogamina. Gumbo rake raanoti rinorwadza maningi. Munhu andiri kutaura panapa ane mhanza pamusoro. Ndiye munhu atiri kutaura nezvake pana tiri munyeya kudai. Ndiye munhu anoita mashura ese iwaya atiri kukurukura pano. Ende ha- nguva diki diki zvamunenge mataurirana kudai anokurumidza kuramwa nekukurumidza kuti achena mwana. Anokurumidza kuda kuvharavhara. Ende anoda matare ekugadzikana pasi, iwe une mhosva, iwe une mhosva. Yai kuno muripe nyaya dzenyu dzamakaita kuno dzakamira. Aiya, ndomunozotaura nezvake pano. Ende pamuromo pake apa akavenga munhu avenga. Ende ane maziso akasvibira akati piriviri so ekuti akakutarisa kudai iwe kaunoti. Ichokwadi, ichokwadi. Anonyatsokutarisa mushe mushe chaiko zvekuti ziso iro uchinyatsoriona unoti ya munhu uyu ada kutondidya ndichifamba. Ichokwadi, ichokwadi. Ndomatarisira ane. Ende kana kupa kuti anogovera manjaya, ai anopa. Musati kana mukamukumbira chinhu haapi anopa. Ichokwadi. Anopa asi iwe chaunozopiwa. Pamwe pacho hauzochizivi kuti chinofamba sei. Chokwadi. Hauzochizivi kuti chinofamba sei zuva remangwana. Chokwadi. Asi munhu wandiri kutaura nezvairi kudai, mahurire aanoita nekukura kwaaita hakuchanzwisisiki. Vakura. Kwani ndiri kutoona munhu wacho pano. Muona zvangu kuti uyo neimwe nhumbi yake yekumusoro yaasingadi kubvisa. Pasvondo anogona kuipfeka kana katatu. Kana kana iri pamwiri pake basi. Akaipfeka. Panyaya iyi manje ane tsika yekuti sehembe yandikapfeka unoona kufarira kuti ah, ndafarirawo mukoma oipfeka hembe yazvongoti pamuona kungosangana masango ungoti ah, ndipe wakapfeka wotorai haibviswi pahembe pamuviri kusvikira yadambuka. Apfeka hembe Ane pamuromo. kana kutoti kubviswa kuti iwache chaiko chaiko ah, ndonga unotoita noise kumba ikoko anopfeka kusvikira yadambuka wozototora inopfeka futi. Nhumbi iyoyo kuti yange nhaka yaatora pane mumwe munhu. Kumaitiro ano. Achitora zvipo zvevamwe neupenyu hwevanhu makatarisa kana uyu mamuregerera nguva yakareba asi. Pamwe nyaya dzekuti mamuchinyanya kumhanya mhanya kumapostori. Ati mapostori ane zizi. Nekuti hamuponi. Hapana kana pamunozorombeswa mupazivi kuti ndepapi nekuti dambudziko hariperi. Mafamba pano aiwe mushonga munoshamba zvapera. I, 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 i. Kana handiite mutemo iyoyo. Muchaenda pamwe ati munhu mupenyero. Ane apa achikwidza matanda ani. Moenda pamwe. Moenda pamwe dambudziko hariperi. Moenda pamwe kuti zviite sei. Ndiye ane upenyu hwevanhu ndiMwari. Mwari ndiwo atoziva akabata upenyu hwevanhu vese nemidzimu nemidzimu. Saka kana asi Mwari mutongereiwo. Iye Mwari wana haiwa kana iye Mwari akatanga ataura wani. Tangai maita rekudzinza renyu vanhu vechitema. Mwari muchena ka. Munenge ndakamana here? Tangai maita zvedzinza rekwenyu imi vanhu vechitema. Mozouya muchindidi. Ndimwabudira maita muchichiwa. Munoenda kunonamata sei zvinhu zvakamira zvakadai? Mumusha mune nhubu nenyanya dzose dzakazara mumusha. Mosiya izvozvo apo ane masahwira ake. Vachikuchidza pamwe chete, masahwira achikuchidza pamwe chete vachibatsirana. Ana sahwira wake mumwe chete wekuti haviri kana kudoka vasati vati kwazuva vasati vagara vese pamwe chete. Hariviri iri zuva ramusika vanhu vasati vakwazisana. Ende haana kuenda ega, akaenda nasahwira wake. Iye sahwira wacho kana nemhuri yake yekutotambura wekutaura kwandiri kuita kuno. Inotambura. Mhuri yacho yaitomboda kumurova mudhara wayo. Kurovana. Sahwira muri kutaura. Pane munhu waanofamba. Mukoma wangu ini ndiye munhu mukuru muraini rese, hapana munhu afura semudhara wangu. Ko sahwira wake? Sahwira wake ndiye mutevedzeri. Nekuti vakaenda vese kana nyaya dzese dzamafambira pano, sahwira wacho vamudzidzira. Ese chero every day vanova vazviti. Ende vana vavo havachawirirani vese. Vana vacho havachawirirani. Vana vasahwira. Ndopandati vana vasahwira vababa venyu ava vari panhamo. Havasi kutozviziva kuti dambudziko ramuri kusangana naro baba vavowo vakaitawo izvozvo mumusha mupi mavowo. Havakuzviziva. Ameno. Nekutoti iye Kuti vari kuzviziva here izvezvi kuti ndiye baba vavo? Vanozviziva because pakatomboda kutemana. Dai vakatemana mhani vanhu vakafa. Nekuti vakaenda ka vari vaviri. Haana kuenda iko. Vakaenda vari vaviri. Uyo achinotora zvemusha wake, uyo achinotora zvemusha wani. Mumwe akanoti regai tinotora zvinoita vakadzi. Mumwe regai ndinotora zvinoita varume nekuda kwepfuma. Muri kuzvinzwa? Chokwadi changu. Kuda kwepfuma. Ah, nhasi ndingana ari kuenda kunourayiwa. Nhasi ndingana zvipo zvakaenda handikunyeperi namai vangu vanera shava kuda imi munera shava. Zvipo zvakapera kuenda kare kare. Vachishandisa vachitora zvino vachitora zvino vachitora zvino vachitora zvino kuti iye aende mberi uye zvaidziri makore ekurarama. Mukatarisa munhu wandiri kutaura anomborwara. Mubvanzi mangwana asimba. Mangwana adii? Asi mukurwara kwake kune anenge achitotevera kana kuti kune anenge apfuura. Munhu wandiri kutaura ane riva rake raakateya rekuti ah, ii, imi muri panguva yakaoma handinyepi mushe wamakabirikwa ndongoti pachidimbu wakaoma. Zvinhu zvandiona pano kana ndikada kuzvipedzeredza zvese kunoedza. Ah, ndakutanga nhasi akaita zvinhu zvakawandisa. Mumusha menyu mune shuwa nepasi. Nyoka. Eh. Ah, kwese kwati Ndikuona shuwa nepasi iko zvino so muruwanza wake kudai. Yake yaanochengeta. Mune munonzi chikwe midzi iya. Midzi handiti mishonga iyi. Midzi yake yaanodiridzira pamba pake. Eh, pane kagadheni kari muyadi. Diridzira midzi yake pamba pake kudiridzira upenyu hwevanhu kuti uparare. Uchiyamwe vamwe ropa. Pamba pake. Pamba pake. Kana vari vakomana vane ndebvu. Ah, vamwe varume, vamwe vakadzi. Ane izvi izvi. Ndiani akambofamba akanzwa kuti kune zvinda izvi? Izvi. Zvinda. Hakuna akarinzwa. Vakomana vane ndebvu ava kana vari ava kune vakadzi vaviri nevarume vaviri kusvika vaberekane. Ah, ndakambofamba ndikazvinzwa. Agoerai anoita kuchinjanisa nhasi enda kwangana mangwana enda kwangana mangwana enda kwangana musashamisike vanhu vachizvara vana vachifa. Muri kunzwa? Hakuna mumusha menyu anotenderwa kuita mwana anorarama. Ararama ngaatende Mwari nevadzimu. Zvinhu zvake zvinoda ropa batsi nekushungurudza vana vasikana achivapa varume ava. Hamukwanisi kugara mudzimba dzamunochembera muri. Nyaya yandiri kutaura panapa iyi inyaya yekuti dzinza renyu rese rakadaro. Mukaona anzi anochembera aripo kana taanozoita rino mudzimba dzacho dzamutori kutori nedzimwe dzine mitswi kare dzakaparara kare. Muchingoverenga henyu kuti mune musha asi kune dzimba dzakadini dzakatoparara murimo. Kune vamwe varume vakatofa misana hapasisina. Pakati penyu ipapa kune varume vakatodini havo vave zita kana kuti yaamibvuri raakazuru rakasopinda nyoka kare kuti raimbowa neshuwa nepasi asi shuwa nepasi hamudi. Vanhu vanenge vaakungotya nekuti vanenge vachingosiya vachingoona vhunugwa reshuwa nei voti pai irimo votiza. Chikonzero chezvinhu zvese izvi nemudzi wenyaya yese iyi iri kubva pamunhu iyi. Pane munhu wamanga muchikurukura kuti akafa. Nguva yamanga muchimbotaura zvemakore iya. Pavanga vachitaura ndandiri bishi mukurunda kuti akafa sei. Haana kufa zvinonzwisisika. Muri kuzvinzwa? Zvaive nenhoroondo yazvo yekuti iye muridzi anga achiziva kuti akauraya munhu uyu sei. Ndichibva ipapo pane madzimai anoziva nyaya dzipi? Vari madzimai maviri kuti wake newemumwe nyakufa. Anoziva nyaya ipi? Uyu aida kutotoregwa mukadzi haana kuzviziva kuti mukadzi aida kuenda kuti anogara apa pane murume uyu nyakuita zvinhu izvi. Nyaya iyi hamuna kumboinzwa here iyi mafambiro yakaita? Ndatonzwa hope ikadzataurwa. Hamuna kumboinzwa nyaya iyi? Hamuna kutaura here kuti makamborota zvakadari? Iya, ndakamborota. Chinzira zvenyu ipapo. Pane here akambonzwa nyaya iyi? Yekuti Teerai matare. Mukadzi vari kuziva nyaya iyi. Eh, vakadzi vari kuziva. Vakadzi vanenge vane chiraundi chavo chavambotamba mukati. Ndati Nyaya munhu akafa yandidzokorodze Teerera. muzodai. Ndati munhu akafa uyu neuyu nyakuuraya vaizivana nemukadzi upi? Uyu. Vaizivana. Uyu aive neshungu dzake dzekuti iwewe kana uchinge waparara ndakusara ndichigara chinyi. Ini kwendi kumapotso ndakanzwa rinonzi bondwe, ndizvo nonzi nhaka ka, inhaka, handizvo? Nyaya iyi hamuna kuionawo here nemazuva enyu? Yakatoitika. Yakaitika. Yakatoitika nyaya. Hamuna kuiona nemazuva enyu? Yakaiona. Inyaya yakatoitika iyi. Murume uyu akafira mahara. Pamusoro inini vakatozondirondedzera vega, maiguru ndo vakandirondedzera, vakati muri kuona vatete kurwara kwekuita bhodhi wenyu. Ini ndakatogara nabamunini kare kudhara, takagara tese kubvira tiri kwachitsato, bhodhi wenyu vasati varwara kusvikira ipapapa. Bamunini ava ndo murume wani wangu. Tikati ko zvino munozvifambisa sei bhudhi vachirwara? Zvikanzi a ndomamirira zvikatodi hazvikatoita. Saka ndakazotorana nabhudhi wangu taenda kunoona kumuti, ndopandatanga kuvabvunza ndikati bhudhi ndonyaya yemataurirwa yaitwa nani namaiguru. Zvikanzi a vatete munoti mukoma vachaitei bhudhi abhisha nababa wenyu? Ndozvakaitika kuti maiguru vaya vazoramba vagara pamba paya paya kuzoti izobuda. Ndii ndakatoitaura ndarwadziwa kuti "Ah, ko chirudzii bhudhi vachirwara zvakadai?" Nokuti bhudhi vairwara zvokuti vanga vasingakwanisi kana kumira, vaimira nezvigunwe. Takatadza kuzivana kuti chirwere rudzii. Tikati ko mukuona bhudhi vakadai, imi muchiita zvinhu zvakadai, zviri kufamba sei? Zvikanzi a ini ndakatovapuwa nemweya. Mweya ndo wakapa. Ndakatovapuwawo nemweya, takazivana kudhara tichiri kugara kupi kwachitsato. Nyaya ndiri kutaura pano ndaivepo here? Mama. Kuti nyaya yakatoitika kai? Yakatoitika shuwa, yakatoitika, vanhu vakati- Murume uyu akatopinda mufuyo asi asingazivi kuti kurangana kwemukadzi ne nemurume. Ndopandati ndikudairei maimba mamuchitaura paya kuti haa pakazo vanhu vaviri vanoziva maurayira vakaita chinji naiye mukadzi iye ane mhosva, kana kuna musika vanhu ane mhosva, kana kunyika dzima ane mhosva. Akatendera kuti murume wake asvike mukuurayiwa nenyaya yerudo, akapaenda vanhu izvo ari mufu titori tese ikoko. Saka ndiri kutaura zvaari kundimhangarira. Zvaari kuvaudza changamire. Muri kwanzwa matara ana mhofu nanachera, pane pamuri kusokana napo here? Saka moti chivanhu chakaipa here? Chakanaka. Zvasiyanei nechinamato chenyu? Zvakafanana. Kuudzana zvinhu zvinoita kuti tirarame zvimbiri. Munenge muchirarama zvimwe muchiziva, zvimwe muchifungira, zvimwe muri murima. Ini handidiri kuudzwa dambudziko nemunhu kuti rinofamba sei kana kuti rakazomira sei. Izvezvi ndiri kutoona nevana vari kubudisa masiriri kudai mumusha kudai, vachingobudisa vachiita kunge dzakadai dzakadambuka, nemasiriri achingoirira kudai. Nemumwe mwana mukomana wandiri kuona haasati atombokura munomu mwese muri vakuru, anotogara makumbo ake ese akapetera kurutivi kudai, ruoko rwakaremara nekurutivi. Muri kupanzana? Mwana waniwo, mwana wani iyeyo anobva ayeredza nemasiriri kudaiwo, makumbo aya haafamba aya akapitira kumashure uku, ruoko futi iri rwakadai futi. Mwana waniyo, mwana wani? Ita ndechekuti sekutaura kwa Siyai vadairi vamwe vese vari muno. Mwana wani arimo mudzidza renyu akadai? Munoviga zvirema. Sekutaura kwandaita kuti vanhu vakawanda Takawanda. vauya vashoma. Hamufambirani? Kufambirana tinofambirana, asi Murangarire mese izwi randakubvunzai pano, mubva marirangarira tichitaura kudai. Ini fanofungai zvandakutaurirai zvirimo ka mukati memusha wenyu. Handikuudzai chinhu chisimo ka mukati memusha wenyu, ndikutokuudzai chinhu chiripo chitorimo mukati memusha. Mwana mupenyu kana kuita imi mese mutori vakuru muno, handatoona zera racho muno muri vakuru imi. Mese muri munhu, muri vakuru imi. Ndiani ane mwana chirema chinotokurisa nemasina nemasina? Vakatonogara kunze kwenyika Vamwe full time. vatori kunze saka hatizonyatsi kuziva. Asi Vanhu vekwaMarangesoka. Mobva matadza kufambirana here kana kuudzana upenyu? Nenyaya yekuti vamwe toita kunongedzerana Eh, eh. haazotauri Mumwe atori angoti kunze. apa ndikatongotaura ka pamwe handizi ari kundikandira chi dambudziko. Vamwe kuenda kunze kwenyika kunotsvaga mabasa kutoenda Iwewe mabasa. uchiti usati wataura kudaro, unonzwa muchipfuwa chako kurwadza Haichokwadi. nemusana Ichokwadi. nemakumbo Chokwadi. nemusoro Chokwadi. dzinongonzwa dzongo dzinongonzwa ngemaziso ako aya asingachaoni zvakanaka. Chokwadi. Manzwa ndomazvo mese apa zvese zvamuri kusangana nazvo kubva apa zvisiri zvemusha zvandabva kutaura izvizo zvamunosangana nazvo zvese mukurarama kwenyu kudai kunosvika uku ndinazvo pano ndini ndakazvitakura pano ndini ndinazvo muropanzwa uyo anga achiti kwai musoro hausi musoro badzika anotonzwa chero neiyo masaka ndawanike haunzwi nhengo dzako dzakawanzika mwanangu dzichirwadza divi rimwe chete nedivi rako rimwe chete ritsvo Ya, iro rinomborwadza zveshuwa. neikoko kwandataura ikoko Unosanganisira masaki apa kudau. Chinyarara mwana. Ndinazvo mwanangu nenjizviziva. Kune vanhu vane tsvina panapa tsvina dzimwe dziya dziya dzekutorarama kwenyu chaiko kwepanyama dzinenge dzichibuda mukati menyu imomo. Mazvinzwa? Chokwadi. Dzinoda kutorapwa zvadzo dzichibuda mukati menyu imomo mese makadai. Chokwadi. Pane zvinoitika zvakawandisa. Mutori varwere, vanhu vakakona dai makadaiwo. Handi ava muri vanhu. Mumwe anongeri kana apunzika tikazopomera futi varwere mangwana. Muri varwere. Vanorwara netsvo vakawanda pano. Vari kutadza kuvata nemadzimai apa vachipera simba vakawanda pano. Eh, vari kuitadza kuita chido nevarume vavo mukati memba yemukati vakawanda pano. Zvakawandisa chaizvo zvinhu zviri panapa hazvina kutomboita zvakanaka. Totoziva kuti haa nhasi tine basa. Eh, eh. Mumwe nemumwe ane twake, mumwe nemumwe ane twake. Mazvinzwa? Kune vane zvirwere zvematsvigiri. Mazvinzwa? Kune vane zvirwere zvemabhiyopiyo pakati penyu pavamese. Chokwadi. Eh, Zvakawandisa zvamuri kusangana nazvo mukurarama. Kubvira kwatabva nematare kusvika izvezvi ndakukumbirawo mubvunzo kuitira kuti ndimbosunungurawo murume uyu. Badzi asi muri pano. Chasara ndichipedzisa. Nekuti ndikufunga kuti ndikati rumwe rumwe kudai haiwa rovira. Pane ane Ndakusunungura mubvunzo murume. here? Muna ane mubvunzo padare ratamboita remusha badzi. Inini kana kuti pamwe kuda kuzadzisirwa pakafa mukoma wangu mukuru paakashaika takaendwa zvinhu zvakanongoviwa zvemunhu anenge ashaika uya. Pane trangi trangi yakapuhwa mukoma Mutenze sechitumbu asi trangi iyi inini zvangu ndanga ndisipo sekutaura kwandamboita kuti handiwanzi kunge ndiri kuno kudzimwe nguva. Trangi inonzi mudunhu sabhuku akashedza vanobvisa bvisa zvinhu kuti uyai mumbondicheneserawo dunhu rangu. Saka trangi taiziva kuti trangi iri kwabamunini, asi chinhu chakazoshamisa ndechekuti sabhuku akafamba ashedzwa nasabhuku trangi iya iyai yakazoonekwa nevanhu mugomo asiri trangi yakagoyiwa pazvitumba zvemhuri yedu isusu. Munhu wacho akapiwa trangi iyoyo tikuedza kumubvunza isusu kuti ko iwewe unosiya sei trangi yedu pai mugomo? Ari kudzamba dzamba zvekuti izvezvi nyange tikada kutanga kumubvunza isu tosvika mangwana asingapinduri mubvunzo one. Trangi iyoyo iri mugomo nanhasi. Nekwatinofambawo isusu tinenge tine zvatirichita se tichinzwa. Kuti imba yezvinhu ine zvinhu zva irimo izvezvi nhasi kana kutoenda nemi nemakamera enyu munotonoiona kuti iyi ini ndakatoitora foto. Tione Vakomana ava vanotya kupasvika pairi. Anotanga kutoiona ndimi. Uyu Isati ndiye akatanga yabuda kwese. kuiona. Tione mufananidzo. Akatanga kutoiona ndimi. Iyi iri pakati pematombo awa. Batai, batai sekuru. Iyi akasviba sviba pakati pematombo apa. Iri kubako. Ratidzai vamwe vaone. Saka vese ava vanotya kupinda ipapo. Ah, vanhu vanenge vachitya. Haina kunaka kai. Ini hangu ndakati itirange mukoma wangu kana ndikarohwa ndikafirapo ndiye ndafa nezvemukoma wangu. Zvabva ipapo eh, handiziviwo vanhu kuti vaifamba mukubatsirwa here asi ndoda kuziva kuti zvakachena here because pakuvhunza kwandikaita vanhu futi vanhu vakufamba famba sekuuya kwandazoita nemhuri kudai kuti tionerane pamwe chete vanhu vanga vakufamba famba vakungotsvanga Ya, imbomira ipapo. Muri kuonapo vanhu vese vari muno. Hapana akanobata chinhu chakaipa. Maita henyu. Hapana. Siya zvako vari kutsvaka upenyu hwavo hwekurarama. Siya vararame zvakanaka. Nemaringe nezvavari kuda. Asi pa, pakureva kwandiri kuita ini hapana munhu akabata zvandinazvo panapa futi vakabata zvandinazvo panapa havapo ndakazoti ini ndabvawo kwandabva uku. Zvechii zviya? Tifambidzane. Zvechawanga uchitaura chiya. Aa, ndechimwe. Zvakati wandai. Chii? Chiri paseri pemba yangu ndasa ndamboigara ndiri kutanga kuda kutoigara saka ndoda kuzivawo kuti zvakachena here nekuti ndakazvisirwa padhuze neni zvakundityisawo. Wakaisigwa nani? Ah, ndozvandiri kuti vanhu vakungofambawo vachi Wamhanya. Imba iyi hausati waigara. Ndizvo here? Hausati waigara? Ah, izvezvi hangu ndoba ndakutogara izvezvi. Woona kuseri kwemba yako kuine gate. Nema rakadai. Voti ndinoda kuziva kuti rakachena here kana kuti harina. Raiswa nani? Rakaiswawo nevana vakufamba pakuvhunza kwandikazoita inini kuti akaisa gate kuseri kwemba yangu Vana vani? ndiani? Vana mumhuri vana. Vana aniko? Kana vari pano vanongedzezve. Ah, regai nditaure pa ndinyatsokutaura straight pakubuda kwazvakaita. Mai vemukomana uyu ini ndaitema mapango kuseri kwemba ndichida kuvaka chekugezera chiya ichi ndopandikasanganidzana negati asi manheru acho ini ndarota gati ndarota futi ndaunzirwa hari pamba kudai so ine yanga yakatakurwa ine maoko anongogumira umuchete munhu wacho andakumuona ichibva yabva yasiwa paruvanze ndichida noti ndonoti vati ndauda kuti noti yakabva yauya yabva yachisiwa pamusoro pangu ndopandikazopfuma zuva rekutanga rechi2 rechitatu racho ndichitema mapango paseri pema ndopandikasangana nehari iri paseri ndopandikabva ndavhunduka ndikati haa no ndika ndishedze vanhu vese vauye asi munhu akadaira nyaya iyi ndimai vemukomana uyu mukomana uyu uyu ndichibva ndamushedza ndikamubvunza namai vake uyu hapana zvaitozivawo mai vacho ndo vakazodaira nyaya iyi vakuti aiwa haina kana basa ihari yekuda kutobetserwawo asi ndakavabvunza kuti ko sei maisa kuseri kwemba yangu. Zvatakuita pano mwanangu ndipati kuti uri kutaura ngaisiye matambo haina maka pazviri ngaisiye matambo. Pane imwe iripo ine marasha futi padhuze haisi hayo paseri pemba asi iri padhuze nekusaidhi rimwe chete. Yaiitwa futi nani? Iyoyo manje ndo yatisiri kuziva. Pamba pako ipapo? Padhuze hakusi hapasi pamba chaipo chaipo padyo nepamba asi ini ndaindisikwa vakomana vangu variko apa kunotaurwa vachinzi vadzimai vangu vakarwara zvekurwara chaiko chaiko vachinzi vachitiwo ndiri kurwara nechibereko asi ndanoiona iyoyo ine marasha munhingi iyo Ini ndakaona pasaidi pacho paine mapedzi anosenzeswa nevanhukadzi kana vari kunguva yavo iye. Pane pedhi riripo rinotori neropa. Pane hari imwe iripo ine marasha mukati. Saka hameno kuti ndezvekumba kwangu here kana kuti ndevamwe vanhu vakangoitawo zvinhu zvavo zvisinei nekumba kwangu. Pamwe mai vekwanguwo vaingozvirwarirawo. Mwanangu, nyaya dziri panapa dzinenge dzichanongedza vanhu vakawanda pari zvino. Ndakutoseka zvangu. Imboita iya mbavha mbiri, mbosiyana neye vatorwa. Kana achiti vatorwa ndikureva kuti varoorana iyi. Ngatimboisiyai. Ane mubvunzo here mumwe uko? Ndine mubvunzo sekuru. Mubvunzo wangu ndewekuti pakafa baba vanova vane vane mudzimai wenhaka wamanga muchatsanangura nezvavo. Takaona vakadyiwa dyiwa vakadyiwa muromo hatizvizivi hatisati tambozvinzwa. Saka hameno kuti zvakachena takutotya kuti pamwe tinogona kutozongodyiwawo. Zvinosekesa. Netsoka. Netsoka. Nepashaya vaiva nemwena. Vakadyiwa paipo. Fesi, dyiwa dyiwa fesi. Nzvimbo dzatiri kutaura ndo dzavakatodyiwa idzodzo. Nepamhanza. Mhanza. Mafotozi vanayo. Shaya iyi yakadyiwa nemalips aya. Netsoka idzi dzakadyiwa masaidi. Akafa mungwa kufira pamba obva adyiwa pamba ipapo. Kwavanofira kwacho. Yes. Vakauraya vari kuziva nyaya dzavo inga ndambotaura wani. Inga ndambotaura wani. Handizvo here Robert zvandambotaura. Kuti vakafa vari kudini? Vanozviziva. Tione here mufananidzo achi kuona tinoda here. Asi nyaya tetapedza zve. Kutandara. Saka shuviro yenyu ndeyei ana Mhofu nana Chii? Isu shuviro yedu changamire ndeyekuti tirarame zvakanaka pasina kubatwa-batwa uku. Zvibviswe. Ngazvidzoke kumuridzi wazvo. Zviende kumuridzi wazvo. Zvinhu ngazvidzoke sei? Ini shuviro yangu iri pekuti kuti vakapuhwa tirangi vakanoisa mumba ngavanotora tirangi vaise mumba dai vakarirambavo pane kutionesa mumba zvinoreve muupenyu hwedu. Pamusoro. Maziva here kuti mukati mechinhu ichi munei? Handina. Zvino ukati vari kunze mumba, iye chaakamboburisira kunze chii? Hapana hembe dzacho dzavakapuhwa dziri mutirangi muno vari kunzi havana kumbobvira vadzipfeka kuri kuti dziri wo mukati enda kutora Tirangi ngaidzoke. Muri kuziva here kuti munei? Saka hori yakadzoka. Zvakazokunetsai. Handi mune muchiti makazviti ngazvipinde musha. Zvikazokunetsai moita sei? Chakambokonzeresa kuti zviendeswe ikoko inhau pataurwa ndekuti sabhuku akati musha kuda kucheneswa ngapatsvagwe vanouya vanobatsira vachenese chi ndopakabviswa akatirangira Patrangi yacho ivo vari kuti wakavati trangi iri kubvuma ngaiuye kumba. Vari kuti ende unotora Enda iwe. unotora iwewe. Ndopandiri kukuudzaika kuti musavavarireka kuti idzoke mumusha. Inini shuviro yangu Mutanda. pakufamba kwataita tichiuya nemhuri yese kudai so. Shuviro yangu inini zvangu ndeyekuti mhosva haiuyi pachitsika. Mhosva inouya pamunhu. Ndizvozvo. Hatiti munhu aita mhosva atongerwe rufu. Hama yangu ihama yangu. Ndinoida nerimwe zuva ichaita sei? Ishuwiro yangu yemwoyo mangu. Ini chandiri kuti shuwiro yangu inini ka ndeyekuti mhuri igare zvakanaka. Kana paine chakabatwa chiri mumusha ngachive chibviswe kana chichi kana chichibviswa chichipiswa vanhu vese vachiona. Tese torarama upenyu hwakafanana husina husinei nekuti pane munhu wekuti kuri kuzonzi ndingazodai ndingazodai. Asi munhu anenge akabata iyeye kana zvichikwanisika akazoda kuda kunobata futi ngaagadzirirwe saizi inomukwanira. Asi shuwiro yangu pane zvino togoti wakaita wakabata nekusaziva. Shuwiro yangu ndeyekuti semhuri ngazvide zvabviswa zvinhu zviri mumhuri. Munhu wenyu ari kupi? KuMount Darwin. Padoti. Ndokwaari. Zvakanaka ticharonga. Tizvinofamba sei? Eh, zviri panapa makambonzwa here kuti musha menyu kuti makaurayiwa mutorwa? Ndakazvinzwa. Mambozvinzwa? Ndakazvinzwa. Panapa ndichida kuti ndivhare matare ndisunungure murume uyu ndiri kuona manje ane ropa. Vandiri kuti ah, mumusha menyu futi maita ngozi iri mumusha menyu iri kubatsirana kupfuudza vanhu pamwe chete nemuridzi wemushonga. Muri kupanzwa? Ngozi iyi haina kuitwa neuyu watiri kutaura nhasi, yakaitwawo kare. Nyaya iyi ndakainzwa. Zvichireva kuti ndiye nyakubereka chinyi Right. Zvatiri kutaura pano. Titaurire tinzwe. Inini hangu yandakanzwa inini ndakainzwa dambudziko riripo pamhuri yedu iyi rekuti vanhu vanoda kurarama zvimwe zviya zvekungoti eh, vana vakazvarwa nanhingi vanenge vari pachikona chavo vachiita zvavo vachiita kunge kasikirei of which zvinhu zviya zviya zvichizodzokera vanhu vese inini yandakanzwa ini ndakanzwa nerunyerekupe neumwe mwana wamukoma wangu asipo panapa achingoti ah, iwe eh, mukoma unzi vakauraya munhu mukoma unzi vakauraya munhu saka ndanzwa nyaya iyi ndakazobvunza uyu ndikati iwe ini ndiri kunzwa nyaya yekunzi mukoma wenyu akauraya munhu ndizvo here eh, ndonga kutangira ipapa anogona kutsanangura achienda kumberi pamanzwiro andakaita ini Ndiani afana kutsanangura? Ndini. Ya, pane tsaona yakaitika kuchibva kuKariba rimwe gore unga 1998 kuti 99 Eh, mukoma vakarova munhu tava pabhange tichibva kuKariba nemota munhu ndobva nekuti vakarova munhu wanga uri usiku zvekumapast 7 to 8 manheru zvekuti mota yakazonomira payakanomirira semunhu anga achifamba achitoovertaka mota yavo yanga yapfuurawo imwe mota mota yakazonomira pane kachinhamo saka paakazonomira mota ndikuburuka takaita mota takatoona munhu akatutira pata kuti munhu angato saka pamawiro aakaita akanga ari pabhasikoro akanga apfuura achitsikwa nedzimwe mota dzaibva kune rimwe lane sezvo vakanga vari vakanga vachiovertaka ndo zvandoziva zvakaitika asi chandakaona chakaitika ipapo ndechekuti mukoma inini havanga vasingachafambi neni vanenge vakaenda kuna vamwe chiremba nekuti ndiri kurangarira paine mumwe mushonga wavakauya nawo vachiti mushonga uyu tanzi tese tanga tiripo ipapo pakaitika chiitwa ichocho tinofanira kugeza mushonga uyu ndikatogezawo ndozvandoziva singazivi kuti zvakazofamba sei nekuti ivo ndakazoona achimiramira pakunoviga munhu munhu iyeye nekuti nyaya iyi takatomirira mapurisa kusvika asvika svika nyaya yaenda kumapurisa ivo vakatozosvika pakunomiramira vachitozonoviga munhu iyeye ndisingazivi kuti ipapo pakazocheneswa here ndonyaya ndoziva inini Aiwa tazvinzwa. Kune mumwe ane mubvunzo here? Musasunge makumbo kuchembera. Ndinoda kubvunza kuti inini ndinorarama nekumwa mapiritsi eBP. IBP yaMwari here kana kuti Zvataurwa. Zvataurwa nasekuru. Zvataurwa. Ndopanzi tsvigiri, kune vamwe vane tsvigiri, vane bhiyopiyo, ndo BP. Ruoko wakaita sei? Ndakarwa nemagetsi. Asi ndokubasa kwako unoshanda mani. Aiwa. Andotadza kuziva ndaenda sei kumagetsi kokona nhasi. Wabva wazosvika mukudamburwa ruoko. Eh. Ndorwanga rwashata ruoko rwacho. Eh, panakadambuka ruoko rwashata. Chimwe chinhu Saka chandai taura mwana. chimwe chinhu chandaida kubvunza hangu ini ndechekuti eh, panyaya dzatachataura dzekufirwa idzi eh, tine umwe muroora wedu ari mumusha Eh, Ane ndingati pavana vake vakomana nevasikana, vakomana vese hachisina kana hwani, vese vakapera kufa. Asikana, asi vasikana vacho haana, vasikana vacho vese zvirema, asi vanhu vakazvarwa vaine votozoita zvirema vava kuvarume. Vakomana ndomwe wacho vainzi vanofa pa below 32. Vakaremara chii? Mumwe haana shaya, akatozonobviswa shaya. Akanga aita chirwere chekenza. Mumwe akangotanga kumera mapundu asinganzwisisiki. Iye zvino izvi haafambi, anotofamba achikambaira. Mumwe akafa ziso. But hapana mbotaura nyaya yemunhu anokambaira mumhuri menyu mukati hakuna. Ese mukatarisana. Munhu mukuru zvakaita Ndotori mudiki, tese tiri vadiki pano. Asika mwana wemumusha. Taurai zvenyu tinzwe. Mumwe mukuru wacho munongoonawo kuti tine munhu mumba, asi muchiona kuti tigere nemupengo, pfungwa hadzina kunyatsokuita se zvekuti tikakuudzai kuti kubva 1995 tikaverenga makuva avapo kubva emunhu akasiyirana naye nababa wake chaivo chaivo, haana mbuya unoti matambudziko, asi ari padhuze panapa kwedu. Ndakazotoitawo kutsvaga 2017 pandikazomuwana nevamwe tete vasiri panapa. Saka zvinotinetsa kuti sei mumba iyoyi muchiti vakomana vese hamusisina, vatopera, vasikana vacho vese hakuna mutsvene, zvirema zvega zvega. Mati chii chenyu? Ini chimwe ndimaiguru wangu. Mukadzi wemukoma. Mukadzi wemukoma wangu. Mukoma vapenyu? Vakashaika. Muridzi webhokisi rakagoyiwa pazvitumba. Oh, iyo. Handizvo zvatiri kutaura here kuti bhokisi ngazi rapinda mumusha? Anone danzi ngaanoritora. Ini ishe, ndine zvandoda kungobvunza vangu. Naidzo dzinyaya dzakaitika, dziri kuitika itika, dzekuda kufa kwedu idzi. Takazongosvikawo pakuendawo kune imwe n'anga kudotito kwedu kuku inonzi Chamunoro. Tasvikako yakati munhu haafaniri kudzoka kumba asina chi asina kugeza mushonga wandienda mupa, because anogona kuzosangana nechi nedambudziko muroti. Saka paakandipa mushonga uya uya wekugeza, akatoti gezerai pano, vamwe vakatokunda kugeza, asi ini nemukadzi wangu atinozoita se tichingoendawo kumba. Zvinhu zvandikabva ndangoshorawo, so ndangonzwa nyama yangu yangondirambira kuti hausaita sei, usageze, nokuti ari kutinyepera uyu, haana chaarita se chaari kutiitira chisvinu. Saka mishonga uyu handina kuda kuita sei, kurasa. Ndakamboenda kumaprofiti ndichiti ndikwanise kuita sei, kurasa, because zvekunganganganga ndakuti hazviite sei, hazvingorasi. Ndandazomufonera iye, abva anditi ha, ndandamufonera ndichimuti, "A sekuru, mushonga uyoyo wamukati tigeze takageza, but asi kwakasara chi mumwe." Ndichitomunyepera ini, mushonga uyo ndasinaita sei, ndasina kanomboushandisa. Ndatoona kutoti apa hapana apa. Saka ndopakati, "Ha, una basa, ngoita sei, ngourasa." Sanye zvekurasa futi izvozvo futi zvakandiremera kusvika ndaudza baba. Ndakati, "Ano baba, ini pane mushonga watikapiwa kunzi tizogeza kuzoti tisazopinda nedambudziko pakuuya kwataita kuno kubhozi, hanzi tanyongosva kupi, kumba uko." Ababa vobva vati, "Uchengete, kana tazofamba tozoenda, wozouya nawo, toenda nawo mushonga wokugeza wacho." Saka shuwa nhasi changamire ndauya nawo, asi wainzi ndewokugeza. Saka ini apa Chakamira asati apindura nabvo. Ya, ndachitoziva kuti une mhinduro ini ndada kutobvunzawo. Wakapiwa mushonga ukanzi geza. Chokwadi. Ukarega kugutsikana nezvazvo. Ndarega Pazuva ranhasi ukapiwa mushonga, aya pakabuda nyaya yekuti ndoda kuti mugeze nekuti kwamabva manyongosva. Chokwadi. Zvimwe chete zvabuda mudare muno kuti kwamabva manyongosva. Chokwadi. Ukazopiwa futi mushonga pazuva ranhasi, uchaushandisa? Ndoushandisa nekuda kuti tapuwa tese takawanda, tichionana tese, because pandikapuwa vamwe vangu vese vanga vasipo. Tione mishonga yacho yamutaura. Ah, mwanangu. Pamusoro. Ah, eh. Hana yake inorovera kumusana. Da. Ndoda kuzadzikidza panyaya yataurwa nababa pamaererano nemwana musikana uyu mukuru wavari kutaura pamusoro pezvake mwana wavo. Mwana uyu anodai ukanzi kwaitika nhamo haatsiki panhamo. Mai vacho vanorwara zvekutosvika pakutoti izvezvi vari kutorwara zvekutoti vakatostroka zvekutoti matarisira tiri kutarisa nechinguva chatiri chirei taifunga kuti tinodaro tisina mai vanhu vanoti vakarwara vanopepura zvekutoti munototi asi vakura gore rega rega vanorwara pavanorwara ivo pavanopepura panofa munhu mupenyu purazi mwana uyu ini ndakatombomufonera ndikati mai mai jeshua Iye zvinezvi honai hanzvadzi yenyu yashaika Misheki. Tingori panapa tega tega imi muri padhuze. Matumira mwana madii kuuya? Hazviite havauyi. Kana kuti nematambudziko havabati maoko. Saka ipapo ndopavanga vasiya kutaura. Ndiri ipapo vasati vakupindurai regai ndizadzise zvimwe zvinhu zvandinoziva. Zvamamuchazvizadzisira kupi mamasarapadze? Mamuchazvizadzisira kupi zvamamuchazvizadzisira Zvandinoziva nezvamunoziva futi muri two. Eh, takambosangana kumba kwaMisheni achigara ku achigara kuGlenview uchaziva takasangana naMishek achigara kuGlenview tasangana naMishek achigara kuGlenview eh, makuseni acho aya mai Joshua vakandi vakandi handizivi kana makazviteerera kana kuti mamusingateereri asi takasangana ini maiguru vakuru nemi muchiri kuvarangarira namai Alois naiye Mishek nemukadzi wake patikazonovata kupari kwamainini mai Joshua akataura kuti kudii handichazivi mai Joshua akauya pandai ndakagara inini pasofa pavati mudhara ndoda kukuudzai ichi zviri pandiri chandavati e vatanga vachitaura nyaya dzavo Handisini ndoda kutaura. Taura henyu. Vatanga vachitaura nyaya dzavo vachiti eh, muri kuziva here kuti mudhara ndayambusa vanhu magumaguma ndichiita chigumaguma vachindiuchira kuti chaminuka darika ine pano ndiruzivo Eh, vakazvitaura naye ndakangoinzwawo vachibva vataura kuti ndine zigate rangu mazvinzwa Eh. zvikanzi namai Joshua ndine zigate rangu Eh. randinaro rine zvinhu zvangu mudhara gate rangu randinaro inini ndakari ndakaripwanya Alright, mirai baba. Hanzi ndikaripwanya ndinofa. Mushonga wechii changamire? Uyu mushonga uyu mufunge mwana wako wakatotadza kushandisa mushonga uyu. Mushonga uyu ndouziva uyu. Muona uyu. Ndatoona zvangu mashizha aya. Ndouziva. Hauna chakaipa pauri mushonga uyu. Wakanaka. Ndatenda changamire. Nekuti ukaugeza ini ndinotoushandisa zvinhu zviviri. Ndogona kupa vakadzi vaya vakatizwa nevarume vachikorobha mumba vachirasira mvura pai pamukova. Kana kumupa munhu ane jambwa kana zvipi zviri kumuteera aigeza. Ndatoseka zvangu. Ndovaziva mashizha ndinoda unototsvirwa zvekuti unge uyu. Saka unobva waratidza mashizha acho manje pana. Ayo nekuti kutya Inini n'anga yacho yawataura ndinoiziva. Dai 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 musiri wekudotito. Ndikadai ndakatendera kunobatsirwa kwaChamunoka. Asi nekuti muri wekudotito. Ndakatese kubviseiko. Ndinotoshanda naye murume. Ndatendawo. Apo one mushonga wacho andiri kupiwa so. Ah, wakanaka mushonga uyu. Iwe shamwari kana usingadi kuushandisa. Haudi here kuushandisa? Aiwa Ah, ah, kana uyu mushonga wakanaka kudai so uyu ndo unotaura uya Izvi ari kunzi ada kufa iyu. Asakapiwa Apa uda kufa wakapiwa mushonga wakanaka. Ndichitarisa mashizha mushonga kuita. ndouzomusiya. Ina ndingatauriwa. Ingandidezo wanoshanda For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.